kana ndofunga munganditendera kutaura nechirungu iya inonzi nevanhu 190 stands so yakaitika pamwana pamwe ruchiwa rwarume munoruziya munoruziya kuti yazovhure makumbu anenge atonyengerwa nabhesi anga atomutaura masweet nazi kupenga hakuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pendo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko wakanditaura kuti uchengeta muzukuru saka muzukuru unya iripo kurwere saka aikurapisa mari yekurapisa achidini harishaiwani saka isusu tauya ndosaka tauya pano tipe mukwasha mwana wake andipo pfuma yangu right iyo hanzi rado tutope mukwasha mwana wake aiwa it's okay anengazida paya hapana hasikuita nechi andirau kuti mukwasha ndimupe mwana wake ndizvo here ura kuti mwana aine kumukwasha here zvatorwa nana baba asi kana zvichibvira kugadzirika mwana ndichengete ndinochengeta tichibatsirana pakuti mwana akarwara tichirapisa tese aiwa mwana anogara namaika ndozvandava ndichitoshuura ndotoshama kuti mungape mwana muduku yo kune moyo anondoabhuswa ichokwadi mwana anogara kuna mai zvamunoita mabva panapaka haasi kuchengeta mwana handii ndo chikonzero handii nyange akarwara pachoakadi unoenda wabva panapa achakudhairekta kunoendwa mova maenda pamajor street apo mondofira mai emaintenance handii kuti apuhwe maintenance anobhadhara mari every month kuchengeta mwana wake pamaintenance ipapapa anga ari kubhadhara but mishonga mizhinji ruda us anorwara pese pese maaratgs mazigi saka makafuachiubhadhara mazigi mazigi ari kubhadhara mafamasi kuda kuti zigi wanoti hatindi ndoimwe nyaya iri kunetsa pa every month mishonga yanenge ichitongodiwa iwo haudi mwana wako here iwoyo yekuti unoda kuti mwana wako atambure unotadza kuti uchengete nekuti kapamwe kamaintenance kakaiswa kari mazigi kana kuti ari madhora ari ma pamusoro iyi chakadai ini mwana andiri kuchengeta ndinopawo zvinenge zvichienderana nezvatinowana kuchengeta mwana ndiri kuchengeta chaiko nemwoyo unoda handina kana unomupa mari iyi pamwedzi ndinomupa $25 saka iwo 25 ndo anodya pamwedzi izvozvibari zvinozvi ndizvowo zvakaitawo iwewe unodya $25 pamwedzi here iwewo wega ndine mhuri yandagara yandinayo ndinofunga muchiinda yarasaae statement yake semoniri kuti hatisati apindako tichi tiri kuuya tatoona kuti pane chinyaho yaanga ari kuda kutaura kuti but nhau yepfuma tiri kuuyako hatisati tapinda kunhau yepfuma muri raiti kuti tizomubatsire kuti aiwa nyau yaari kuda ndechi but tangoona here kuti pane kadambudziko karipo katiri kuda kuona pfungwa dzake kuti kana achiti anopa mwana $25 pamwedzi iye anorarama ne $25 aiwa kana dei iri us kana dei iri us $25 pamwedzi munorarama here imimo mwana wacho ari kurwara mwana achirwara anoti pamwe pacho anotanga kungobridha mutsutsu akada kungoti furu akada maronda mukanwa zvese anogara angorwara badzi nogara ndakaenda mufamasi ndinotowaudza baba kuti arwara oti handina pamwe pacho arwara pamwe pacho oti handina mari yemushonga izvo kuchengeta mwana wako rudo rwako handii kana majorsi kotanga kuti bhisa $25 pamwedzi iwo wondobhisa 25 akanga azokura mwana uyo mangwani uchazenge waakudii waakuenda adoctor kana kuti achii munhu mukuru waakuzoenda
wakuda kundodi mwana akuregera kukuona wakushungurudzika kuti dai ndakadi ndakaziya izvo kuchengeta mwana wako rudo kana uchiti 25 iyo yakanzi nemajors kubhadhara iyo uchiona kuti yakakodzera zviri kwauri nekuti hapana maitira atingaite kuti tidi maybe chaungaende kuenda kureview kundoti upuwe review but kana asina rudo anongoenda aine fake pay slip anongondotaura kuti handikwanisi inongoramba iri pa 25 saka toda kumudzidzisa pamusoro perudo nekuti kuenda kumajors court varume vazhinji tinozviziya tinohwandisa maincome edu unongoruti uri kufikisa mwana mangwani kana azokura manje achinhu waakuenda manje iwewo waakundodii kundozemberana nemwana uyoyo which is very bad ida mwana wako ari mwana muduku uchimuchengetawo uchimutengera mishonga uchidi handidi tikungotaura apo rudo ngatichipindei munyaya iyo vanoda pfuma yavo pfuma yamunoda chii chitaurai pfuma yamunoda iwe simba racho ndinongodawo pfuma yangu hapana pati mombe nhatu mbudzi nhatu nezvs 1500 mombe three mbudzi $1,500 ne 1,500 saa noti chii ini chokutanga chezvara handivazivi amai vemwana uyu takangosangana zvaivo zviri zvemisikanzwa takange tambofambidzana panguva yacho asi vaizviziva kuti ndakaroora anonzani mwana yeukaifeni vaizviziva kuti ndakaroora ndakavaudza kuti ini ndakaroora mukadzi ndinayo uye handina tarisiro yekusiya mukadzi wangu ndichizovaroora ini kana kuita mwana nawo izvozvo zvaive zvakaitika saka izvi yaingove musikanzwa yatakaitawo iri kusango taitarisira kuti zvinoperera kusango saka nevaroti tinoda madamages handitovazivi tezvara vacho vakuda madamages pamaiita kusango vangochiziya here hama dzacho pamusoro mai vemwana vaiva munhu mukuru anogona kuzvibvumira kana kuzvirambira saka ivo vakabvuma kuti tifare hedu tichidaro vakanga vachinyatsonzwisisa kuti inini ndine mhuri yangu iyo vada mai vemwana vakabvuma iye anga apiwa permisheni ndangobvunza mubvunzo iwowo hauna kupindura ndo zvandareva pokutanga kuti izvi zvakave zviri zvemisikanzwa saka misikanzwa kwayakukuparira mai vemwana vakanga vachizviziva kuti inini ndine mudzimai wangu ndine mhuri yangu warume wangani wanaga wakadzi wakawanda inini ndakange ndisina mbobvira ndavapa tati warume wangani wana wakadzi wakawanda variko vazhinji vane fomula here yekuita wakadzi wakawanda ndoti vanenge vachiri chido chavo chokuita ani anenge aine chido varume vacho saka iwewo kana uchitsvaga umwe mukadzi uine mukadzi unoda kuita sei inini handina kutsvaga mumwe mukadzi yaive girlfriend yekuti taingofara saka simba nyatsoinzwa simba uri mudare ii audi blessing
zvekutaura izvuti uya izvo kuti ndine mukadzi iyeyo aizvo kuti ndine mukadzi ngatifare zvedu ndizvo asi makaita mwana kufara here kuita mwana muchini chichini here kana munhu munhu saka uda kuti ndewani ya ndizvozvo mwana haraswe zvakatanga mii mai vacho vakasvika kumba kwavo mai wevana waipa vachitara nenge yamukwashoo kwashoo akangwara zvisi zvichiita mwanawo anzwiziva kuti mwana ari kuita zvakati zvaari kusiwa ii ndzakangwara chindo ungazva kunanana waita kuno ungarara nemwana munhu zvekuti uchaita kugerfr woita nhongo wotonana basa nazvo aiziva kuti takarova kutaura here ndaida nkuzva kuti uyu watakura kauri ane mumwe mwana here mukadzi musikana handizivi iwe auziva ii saka iwewe uchaita hako guru rine mukadzi waro uku rinongondoita shamwari neuyu roitisa nhumbu robvapo rondoita shamwari neuyu roitisa nhumbu robvapo roenda kondoita iwo uchingoberekesa hako uchitaura nekuti ini ndine mukadzi wangu kuberekesa tiri tiri kutamba pamusoro ii ndizvo zvakaita kuti ndinge ndiri kusapota mwana ndakanzwisisa kuti mwana ndizvokutika uchaita guru nekuti urikundorara une mukadzi wako but waurindorara uku uri kungondospoira wosiya waitisa pamiri woenda wodzoka kumukadzi wako woenda panext wondoitisa pamiri woenda panext uchidaro ndiwe guru muaria vana wevanhu uchisiya wadi wanhumburisa nekuti iwe une mukadzi wako ndozvauri kutaura kuti aiwa inini nekuti kana dei ndikanotamba nemusikana ngazi nemukadzi wangu zvandiri kutamba naye izvo kutotamba aita nhumbu ndo hazvina neni inini mwana wevanhu watospoira watopedza wako mukadzi ndee chaiye chai vabhuru vemumusha mablessing aari kuwapa anditanonzi blessing mablessing waropiwa wakadzaraaungei right tingaveke nenhumbu idzi nekuti intenjeni yake tinotoona kuti anofanga kutoti atoripire pakuru nekuti intenjeni yake haanga asitorina neintenjeni uyu aitofungwa ndaona murume iye achitoti ndiri kungofarawo hangu naye saka kana ndapedza kufara naye next otsvaga futi umwe kufara naye achienda achingodaro nekuti haana kana iyo nyadzi pakudanana nevana vevanhu aitaini makapera zokuto wakuone vasati vatoitachikura inini ndiaaaataura nae ikamuzivisa kuti gresini akaroora ane mukadzi zvikanzi inini ndikungoda hako mwana wangu nekuti ndigoitengetera ndida hako mwana ndizvo here dzangu zviri kutaura izvoakatogaze ndenge ndisina basa nekuti ndisinazvichengete mwana inini mwana ndiri kungoda mwana wangu kuti ndizvozvichengetere ndizvo here zviri kutaura ipapo ndinopokana napo changamira because naBlessing asati atoroora takatanga kutodanana for 6 years tichifambidzana asati andoroora kwabva azongoti o apo esudden akati inini ndaane mukadzi yokaisora hako ndakakukanganisira kwabva ndatosiyana naye kwabva azouya futi aroora 6 years dzakazara ndifunga kuti anofunga anovanondirambira bo 6 years tichifambidzana aya atitingori jaya nemhandara
kwa bazo ti yoka ndadini ndatizirwa ndaita mukadzi andidini anditizira fine bandatosiyana naye blessing ndiye kuzoya kuti kumba kwangu ndakutozvigarira ndega ndiye kuzokuzobarwa kwemwana uyu ndokuzoya kuti kumba kwangu ndakutozvigarira ndega akati aiwa ini ndakatona kuti ndakakukanganisira chinhu chakadzi ndakakuitira chinhu chakashata ndikabva ndikakuurayira upenyu hwako saka ndadzoka kuti tichidini tichigarisana tichiite mhuri yedu pamwe chete for sure bazo saka tete pawakafona vamenoti handizi vangu tete ndiani vakazondifonera kuti chi blessing akarora Andi phone out blessing aka ndakati ho right ndadini ndazvinzwa kwete kuti ndiruda kuita mwana wangu. Anzodzi yacho ndiye kuzouya bvunza kuti kuuya akazove nguye kuzouya futi kuti aiva sora hako ndakashaisha. Ndikakudai somva ndazongotizirwa o of a sudden nemukadzi wacho akachata iro. Akauya ega kunditera ndega. Zvoiri hazvipindirwi. Mururi ndakatoshanya kumusha kwao futi. Ndakashanya. Wanondizira. But it's really blessing, dear Gazan, that I want to get at home. Moses, yeah, I shall draw me, Amy. Ruchi, a war room in Murusia. Murusia. Could you ask over him, Macum? I got on you get one of blessing. I got on tower of my sweet Nazi. Sorry, jangan. Jangan. Symbol. Inzwa yaka tsoka. Uyu mwana wenyu I symbol. Ndosa katizara kuti mwana wenyu I symbol ari mumusha mawo. Akuda mari yawo. Iwo audi here kubvisa mumbe humai kumwana wako. Inini handina kuroora yoka. Ndandisikuda kuroora yoka. Kubvisa mumbe humai pachiwanu. Weza wakarora, hauna kurora. Mwana anuwa kubisi kwa mumbeji. Yumai. Simbote. Zubutanga kusinzo wapara. Taka kutaunia. Taka kutaunia. Mwana weze, doza karuji nzokundi, zuno puka ngozi. Mwana uya saka bisi kwa mumbeji umai. Mwana uya anuwa kubisi kwa mumbe. Ya baba. Wakabereka o mwana mukadzi uyu. Mwana wangu wangu bise womombe ye madamages kupwanya musha wevanhu zvisingazikanwi. Ndomombe nhatu idzo dzaurunzi ubva. Mbudzi mwana uyu anova kusungirwa paanoberekwa. Ndombudzi nhatu idzo. Saka dare anova bisa chimu komana uyu tichipedze tika asi iwo yeyo kai kunze komana yaona mumwe manai ndina yaona ndiye ndiye mani lingori tachanga nyai yetu zvitomba mutare zvamatoro kuti panondikana mumbe mbiri yababa namai kuzvibe idemage ichitatu Papaya foot pangam with the masu. Yanus, so. Dozens and followed up is a bad.
Sanga ndozo ndozo zvavano bvisa kune kune mwana wavano kuti mwana wako anofanira kufungirwa ndinotenderwa kufunza kubvunza ini ndaida kunzwisisa kuti zvinhu izvi zvinenge zvichingorini kuti zvinhu izvi ndirikunzwisisa izvi zvinenge zvichingorini nyaya iri kuitika takunga tiri kutaura nemunhu asiri muungwe wamaungwe wese isu tinoziwa kana tauya kudare unofanira kuziva kuti kana zvanzi zvichinzi zvese izvozvo zvinozivikana newamaungwe wese ameno anobva kupi asingazivi kuti kune damage kune mashorwa kune mbudzi dzemasungiro munobva kupi ndinofunga mubvunzo wabvunzwa nemuchidagira kuti haasi kuripiswa namaa ari kuputira wanawani kana achibvunza iye kuti zvamanditaura kuti mombe nembudzi dzinorewei ari kudzokera kumashure mombe yababa mombe yamai mombe yematyorwa tamage nembudzi dzemasungiro ndozvazvinoreva asi ini handina kumbobvira ndakagara namai vemwana kana wandero kuti kana kuti vatizira chaiko kana kuti vauya kuti ndavati huya tigare tese reti inini nemubvunzo kwamuri baba wamwana mwana akauya seikuwe kana kuchida kuda kugara kusina vaya mwana takangosangana ndofunga munganditendera kutaura nechirungu iya inonzi nevanhu one night stand ndo yakaitika pamwana kwete zve6 years mwana uyu zvakangove zvezuva rimwe chete handina kumbobvira ndagara namai vacho kuti ndinogara navo semukadzi wangu kana anonzi mafoto chaiwo hatina kumbobvira taita zvinhu zvakadaro taakuchienda mberi unozvibvisa rini dare rati unofanga kubvisa mombe nhatu nembudzi nhatu unozvibvisa rini uye nemakosti ekuunzwa kudare makosti enyu mari wakabvisa mari $100 okay ne $100 yemakosti emasamoni nemari zvawabvisa unozvibvisa rini ini handina kugutsikana nemutongo uyu uchangabvi iye anguve anogara papi zimbabwe pari kubuda munhu uyu ari kubuda papi usebaupi unogara kupi hanzi unogara kupi kwaise yanu aishe mutasa kwahauna mambo mutasamambo mutasa zvinetsi even kwahauna tinosvika kwamutasa tinova tichikudii tichitora zvinhu izvozvo saka isusu taakukupa deti rekuti udii ubvise kuti tikasike nyaya yako nekuti tinoda kuti nyaya yako ikasike 1 week to pay handiti 1 week to pay imimi dzokai after 1 week ikasina titende tindotore kuhauna zvinhu izvozvo handizvikwanisi changa rai tapedza tingarambe tichidii tichitaura nemunhu asi uda kubatsirika tapedza tatopedza tisimukai muende 1 week to pay.